Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Makadi baba chine. Ndinosima mkomo wangu makadi. Ndiripo nini makamuradzika zvakanaka here musikana. Musikana takamuradzika zvakanaka chose. Chokwadi. Andirika. No ndatirega ndikutsvage baba chine. Munokuziva kuti panofa munhu kana panoitwa muchato panobuda mashoko akasiyana siyana. Ndizvozvo. Saka ndati mamwe mashoko akubuda kai andioni akanyatsokodzera kana ndicho kwanaka ndiunyeba. Nditsvage baba chine simatsvagira takamboita pekutanga. Ndizvozvo. Mwanasikana achiri mupenyu. Titaure nyaya. Shoko riri kufamba baba chine ndiri kuti imimi makatadza kurapisa mwana wenyu nekuda kwokudya mari yamakanga muchipihwa nevanhu vachikubatsirai kuti muende kunorapisa mwana wenyu kwani kwagogo Mamoyo asunungurwe. Pakafamba sei ipapo baba chine? Kutaura chokwadi mukoma Robi. Panhau yekubatsirwa kwemwana kuti takatadza kurapisa mwana handina kutadza kurapisa mwana. Nekuti taenda pamhepo kutsvaga rubatsiro. Mari yandakawana parubatsiro pamhepo ndakawana mari yakwana $130. Kwagogo kwaidiwa mari yemombe mbiri 400 pamwembe imwe chete. Iri hafu ndinenge ndawana $400. Kupuraza nemari yaidiwa na Sasha 200 ichiita $600 pamwe chete. Inini kuruzhinji rweZimbabwe ndakawana $130. Hayaikwanisa kuti ndirapise Chennai noti mari yaidiwa kwainga singambosvike kana pahafu yemari yandakawana. Ndokuzotsvagawo kwandakazoita kuti ndikatsvage sei nzira kuti mwana wangu awane rubatsiro kuna kwanisa kumubatsira. Ndo pandakazokutsvagai tikawanana nemi mukanditaiwa ngatifambewo takadai zamata tazosvikawo mumusha masekuru Tasvo. Ndasvika mumusha masekuru Tasvo handina kana senti randakabvunzwa kuti mune mari handina. Ndakangonzi nasekuru aiwa huyai ndikubatsirei. Ndikazotobvunzwa akandibvunzawo kuti kana sekuru wakubatsirai mwana wenyu muchazoitawo sei? Ndikati aiwa ndichazouya ndotenda kuna sekuru. Sekuru maita basa mandiyambutsirawo mwana wangu. Zvisinei kuti handina chandinacho asi ndichangouya kuzotenda sekuru mwana achinga apona. Sekuru wakati chokwadi rega ndikubatsirei. Ndikatanga kubatsirwa mwana. Ndatanga kubatsirwa mwana. Mishonga yakatanga kupiwa mwana wangu nasekuru. Chokwadi handidi kumurevera nhema kana kuti ndiri kusaidhira kana kufevhera. Mwana wangu akabatsirikana nekuti dumbu rakaserera. Makumbo akaserera. Ndofunga patakamboya kana nemi mukoma Robi makamuona muchitoti ingani Chennai yaane development pane zvaakuchinja. Dumbu ranga ratoserera, makumbo anga atosvava. Zvishwa sekuru wangu akutobatsira mwana wega ndatoti mwana wangu akutoyambuka. Asi sechirwere changa chasimba munyama dzemwana sekuru achitaura kuti aya mwana nyima munonokera. Chirwere chakora. Asi regai nimbozama kuti pamwe mwana angangoitawo zvakanaka. Shungu vanga vainadzo kuti mwana apone. Hongu Mwari akazongotongerawo pake paakatongera kuti urwere hwanga hwapinda mumwana. Asi sekuru wanga wazama kuti mwana ararame. Mashoko nhau dzaakufamba nekutaurika kwakunyangadzirana chete panyama kuti mukuda tinzi uyu ndiye akashata uyu ndiye akanaka. Nekuti pese pane chakanaka pana ndochida kuti dai changa chaitikira kwandiri. Saka hakuna munhu anomboda chakashata. Kwakunyangadzirana kuna sekuru Tasvo handina chandoshora kuti mwana akaparara. Asi ndotorumbidza nekuti situation yakazofa yana Chennai haisiriyo yandakaenda naye kwa sekuru Tasvo. Ndakatoenda naye kwa sekuru Tasvo mwana wangu achirwa kuti ndandaifunga kuti pamwe ndinoita naye mazuva mairi matatu. Asi akatoita svondo rese ari mukurarama. Kufa kwakazongouya asi anga ane kacondition kari nani. Zvakangokwidza pamusi mumwe chete zuva repiri rechitatu mwana wangu achibva aparara. Asi sekuru wanga wambozama kumira na Chennai kuti ndoda kuti mwana ayambuke. Ndo kwandaitowanawo rubatsiro yekuti tifambewo na Chennai wacho kwese kwandaifamba kusvika mwana asvike pakuparara. Pane mwana wenyu aisa video yanzi iri kutenderera. Mwanakomana wenyu ari kuti ruzhinji rweZimbabwe inini ndini hanzvadzi yaChennai. Chennai angadai akararama dai baba vangu vasina kudya mari, dai baba vangu vasina kuendesa mwana kwa sekuru Tasvo, baba vakanga vaine mwana. Iri hanzvadzi yaChennai mwana wenyu achitaura mashoko iwayo. Mashoko aya handimabvume nekuti handina mwanakomana vandakakwanisa kana kufamba naye kana akauya achiti ngatifambei tese baba. Dai anga ari mwana oda kuziva kuti baba wakapiwa mari rubatsiro. Saka kwari kuendesa mwana hakusiriko. Dai akauya taya baba kwama kuendesa mwana hakusiriko. Mari yadonetwa iyi imari yakati ngatidzokere kwagogo Mamoyo tonosunungura mwana. Inini kusadzokera kwagogo Mamoyo nonyakaura kuti mari yandakabatsirwa nayo nevanhu hayaikwana nemari yaidiwa nagogo Mamoyo.
yanga itori shoma zvisingatomboikana pahafu pemari yacho yanga isingasviki. Saka kwanga kwakuri kutsvaga kuti nditsvage zvimwe kuti hakuna here akwanisa kundiyaputsirawo mwana kuti ayambuke padare raainaro. Ndo zvakandipa unosvika kwasekuru tazo sekuru akati izvi ndinozvigona asi kuti mwana akanonokerwa. Chirege tivawarire tonoti zvinosvikawo papi. Kusvikawo mwana azoparara. Handina mari yandakawana kuruzhinji yandakapiwa yedonation kuti mwana abatsirikane. Saka uyu mwana wenyu here ari kubuda Video yacho ndatoriona mwana uyu asi mwana wangu handina kana rudzi naye. Kana danga ari mwana wangu mutara kwandikuita ngaandifonera abude pachena kuti ndinonzi Ningi ndiri kugara kwakati nokuti vana vandinawo inini ndine mwana wamukoma wangu mukomana mukuru nemwana wangu inini mukomana wamukuru wakumhuri yangu inini newamukoma wangu ndochete vanakomana 2 vari mumhuri medu. Hatina mumwe wari kunze watinoti ndiye mwana watinai kunze kwakomana 2 chete ivavo wamukoma wangu nevangu ndo vanakomana watinawo vakura mumhuri. Kubva pakashaya Chenai mai Sasha nababa Sasha vakambouya herewo kwamuri kana kuedza kuda kuuya kwamuri kuti vazobata maoko? Baba waSasha ndakamufonera ndikamuudza kuti Chenai ashaika. Akangondipindura kuti baba ndazvinzwa ndiri kuuya ako mangwana. Haana kuzouya kusvika nanhasi. Mai Sasha wacho haana kubvira akambondifonera, haana kubvira wakandibata maoko vese kana kuonana nanhasi kana kuti atese atisutaura tese pamafoni. Mai Sasha tichitaura navo vanoti vaida kuuya asi makanga mavarongera violence imimi mhuri kwaLuizvi. Vangafunge sekudaro asi hakuna akanga aronga nhau idzodzo nokuti isusu pachedu tatanga takatoziva kuti haagone kuuya nekuzvityira iye pachake. Achangoita pfungwa dzokuti ndinoenda sei uku ndichinzi ndini ndaupati munhu afe saka ndinogona kunovhiringwa. Hakuna munhu anga akamurongera violence ende hakuna anga akazvitarisa kuti mai Sasha vanouya kana kuti anga akangoziva kuti havauye nokuti vanenge vachitongotyawo zvavo ivo pachavo. Asi dai vakauya vakaona kuti chii chaiitika, pane chaiitika here, nhasi vaizowanawo matauriro kuti ndanga ndisingadi kuuya asi ndakazouya zvino ndakasvika ndikarohwa. Saka hatingazvigamuchire sematauriro ari kuzviita kuti tanga takamurongera violence. Hatina violence yatakamurongera asi akangozvityirawo yega iye pachake kuti semunhu ndini ndakakonzeresa, ndini honzeri ndogona kungonotambwa ese but tanga sina kuti pane chatichagona kuita naye mai Sasha wacho. Pakashaya Chenai gogo vakufonerai vachiti uyai muzotora something chamunofanira kuita pana Chenai musati mamuviga vachiti vada kumusunungura. Makazoendere kwagogo vaya makanotora zvavakanga vati uyai muzotora? Kutaura kwakaita gogo ava ndichivafonera ndichivati Chenai ashaika. Vachinditi muri kunomuvigira kupi ndikati urongwa hasati anahwo ticharonga kuti muno maradi kana kumusha. Vachinditi kana maakunoradzika Chenai mondifonera ndokuudzai mhiko yamunofanira kunoita maakunoradzika Chenai. Handina kubvira ndakazonovaona kana kuti ndovabvunza kuti mhiko yamataura mhiko yerudzi handina chandakavabvunza. Ndakabva ndangowasiya wakadaro. Ivo nanhasi havana chavakandibvunzawo kuti ko Chenai makamuradzika sei, zvakafamba sei, chii chakaitika. Hapana chavakabvunza, wakangonyarara kusvika nanhasi. Ndanzwa kuti mangamboita kamusangano kana kuti pane kwamanga muri muina gogo ava muchiita hurukuro. Dzanga dziri hurukuro dzechii padzamavitaura nagogo mushure mekunge Chenai ashaya? Hurukuro chokwadi dzanga dziriko. Taifanira kuva tasangana tese ivo gogo neni namai Sasha. Asi mai Sasha havana kuuya. Vanga vari kubvunzurudzwa nhau yekushayika kwaChenai kuti zvakatanga sei kubvira paurwere kusvika mwana azoparara. Kose ivo vakazoramba mari yataiwana kuti tiwape. Vachiti vari kuvarira kuda mari yavo vachishedzayo kuti aiwa mari yedare nokuti inini handisi ndinotonga pandiri asi kuti pane vari mandiri ndovanotonga. Saka mari yedare kana yatonzi mari yedare tsimba iroro harege kutsika parakatsika ipapo haridzokero kumashure. Zvinotongodiwa nanasekuru ndo zvinotongodiwa. Dai mari iyo yakabhadharwa dai Chenai akagadziriswa akaita zvakanaka. Saka vangoramba vachingoti mari yedare saka yaitodikanwa kana nanhasi inochedza kuti mari iyo ichiri kudikanwa kuti urwere usagona kubatira kuvaningi vaChenai. Saka vanotongoti ingozi inotodikanwa kuti igadziriswe kuti vana vasara vasazobatira urwere huna Chenai. Nyatsopatsana ipapo muri kuti gogo ava vari kuti rukawo rakaiswa pana Chenai kana vakaisa pana Chenai rwakubva pana Chenai ruchienda kune vamwe. Nyatsopatsana ipapo vari kuti ivo sevanhu tisina kubhadhara mari nokuti nokuti vanoti kugona kupedza ngozi kuiripa ndo matauriro avari kuita nokuti vari kutoti takutoita sevanhu tatora ngozi isusu kuna Chenai. Saka rukawo uru Chenai zvatisina kumubhadhara runyoka kuti rusunungurwe kune veropa kungave kuvana vangu kana kuhanzvadzi nokuti tiri ropa rimwe chete vanogona kubatira futi urwere hwakatanga kubatira Chenai. Vanogona kubatira futi urwere hupi iwoyo kusvika tatoripa
urwere ihwohwo ndokupera kwawo ine. Kana ropa rangu andakaberekwa nawo inini kana vana vangu andakaberekwa nawo kana vana vehanzvadzi dzaChennai vanogona kubatira nokuti ropa rimwe chete. Saka kupedza nhondo iyi kutonolipa zvavari kuda gogo. Ndo matauriro avari kuita. Vachiri kuda mombe mbiri dzawo. Vachiri kuda mombe mbiri idzodzo nemariwo zvekare kwamaisasha kuzotiri kudiwa nokuti ndo yakanzi ndo nhangarwanzi kuti totanga tabhadhara mari yamaisasha tozobhadhara mombe idzi. Saka mari yamaisasha iri kungodiwa kuti ite nhangarwanzi. Saka tiri kuti isusu rukawo rwapinduka kuita ngozi. Imimi ndimi makafiro. Ndimi zvakare maane ngozi. Ndane ngozi yemwana wangu afara achirwarira inini. Ndangozi yakusimuka kubva kumwana wangu ya kwandiri nokuti handina kunge ndaripa rukawo rwacho ndarironoresa. Ndo matauro ari kuita asi ndazvibvunza ndikati inini ko pamaida kuzviita secret nokuti maisasha vakati gogo vakanditi ndisadayire nyaya ishi kusvika yakadaro. Saka dai mwana wangu anga afa tisina kuziva kuti ndimi makakonzesa namaisasha mhosva iyi yaizoripwa nani taizoripa kupi. Vakandipindura kuti maizongofamba muchitsvaga kuti chii chikunetsa mumusha ndoma maibata matare yayo kunzi kune mwana wenyu akafa nerukawo saka ndoruda kuripwa. Ndinoziva baba Chennai imi muri madzibaba muri mupostori. Pamunenge muri kumasowe munotoona kuti iye zvinezvi munhu ari kutaurawo munhu wenyama iye zvinezvi chaakutaura pamunhu apa mweya. Ndizvozvo chaizvo. Pamaenda kumatare muchitaura nagogo ava wakanga uri mudzimu here wakanga uri homwe yacho here nekuti ndoda kuti tinzwe apa kuti zviri pandiri kana zvichinge zvatara imi pamaenda mainopinda matare here pachitaurwa. Chekutanga patakatanga kuenda tichitanga kuenda tichida kunotsvaga pakabayiwa mwana wangu ndo patakapinda matare. Bhozi vane dzimba mbiri imba hombe iri uku neimba imwe hombe iri kunoku. Imba hombe iri uku ine misuwo miri ndo yaonoitira matare ndo kune nhau dzacho dzese ndo muimba yatakapinda. Patakatanga kutaura nawo zvedu taitongona kuti apa mudzimu ausatora sei ausati wabata asi pakazotokobata mudzimu kuti mudzimu wabata ndokuti ndopawanga wakuchinhonga zvawo zvaunoshonga kana wabatwa nemudzimu ndokubva washonga ngundu yawo machira awo vazimona takutaura nemudzimu vachititsanangudzira nhau iripo kuti chokwadi mwana wenyu akabayiwa papi pano anorapia futi papi pano. Izvo vakatozvitaura kuti pano ndo paanorapia hakuna kumwe mungafambe mungatendere mukatendera mwana wenyu anorapia papi anorapia pano. Patakazoenda kepiri hatina kuenda kuimba iyoyo takaenda kune imwe imba uko kwavanobvira vakashonga zvotanaasa kuti takutaura tiri panyama kana wanga utaurawo pamweya kuti mudzimu wakawabatira pamwe wane zvawaizoudzwawo nemudzimu wavo semanzwiro aunozviita achitairi kutaura zvedu nokuti wanga wakatoshongawo hembe dzavo jira ravanga wafuga uri mbeta wanga wasina kupfeka semapfekero kuti munhu asvikwa nemudzimu. Padare rekutanga ndo pakabuda ma 400 kana kuti mombe mbiri dzine mari dzama. Aiwa padare rekutanga rina kuchajwa mari. Padare ratakazoenda rechi2 ndo rakazinge rane macharges. Muchitora nehomwe yemudzimu ndo patisi kuziva kuti mudzimu wangu wakabata here kana wanga usina kubata asi ndo pakazotaura nhau yemari dzimai baba Sasha vapo tinavo kuti panotodiwa mombe mbiri kuna Chennai mombe 3 kuna baba waSasha. Baba waSasha vachaibva achema ivanzora ndochibvisa 1 dzochiita mombe ngani 2 iwewe 2 Chennai 2 uta mombe 4 pamombe imwe chete $400. Saka pana iri mari $1,600 achitonzi baba waSasha kana wawana iri 1,000 uye hakunayo yese ka1 600 tobvisa totaita matare enyu yese obva apera. Saka zvemari ndo zvakazokona kuti mari iwanike kusvika mwana asvike pakuzoparara tizotsvaga hukumu kwatata kuti tibatsirikane nenhau yemwana. Maisasha vachitaura vanoti Chennai zvichida akashayawo nekuda kwezvimwe zvinhu asi zvekuti vakaisa murume wangu rukawo rwakaenda kuna Chennai hazviti nokuti murume wangu ari kuramba achimuenderera mberi nekuita zvemagirlfriends. Izvo hatichaziva ivo ndo vane chokwadi nokuti maisasha nagogo varo rimwe chete nokuti ndo vakatizivisa kuna gogo vavo tisingakuzive. Saka kana vakuti hazvisiri izvo zvakaitwa zvakuti ivo nagogo vavo vari kuzivana maitiro vakaita mitsi dzavo kuti mukuda ranga riri bhizinesi kuti tikaita mari ikabuda mari itosheyana. Saka nhasi yanya kuti mwana wangu apasi vanogona kungopandukirana semunhu anenge achiziva tsoro dzacho. Saka ndiye akudaro ndiye akutoziva tsoro dzacho kuti takazvironga takadai mari ikangobuda nagogo tiri kusheyana asi nyaya yekuti mari yaramba kubuda saka vanogona kungofumburana kana uchiziva dhiri racho. Tichipedza tichidzokera panyaya yedu yazora nhasi uyu mukomana ari kubuda pasocial media achiti ndiri hanzvadzi yaChennai
amuna ukama naye. Handitomborina ukama naye kana zita nemaonero andaitawo vhidhiyo yacho handitomborina ukama naye. Handitombomuziva kuti anogara kupi. Nokuti mhuri yandinayo inini mhuri mbiri. Chete vakomana vaviri ndovani mumhuri medu. Vakomana isusu takabereka mumhuri medu takabereka vana vakomana 2 chete ndovakomana varimo. Mukoma ari mhiri ane vanasikana vega 3. Mukoma ari kuBeatrice ane mwana mumwe chete musikana. Inini ndini ndine vasikana 3 nandine vasikana 3 vakomana 2 mumwe wacho ndiye mudika ne2 years nehwana wacho mukuru aripo neuyu mukomana mukuru aripo mwana wamukoma ndovakomana 2 chete vari mumhuri medu. Uyu wandiri kuona papikicha ndakana moyo nani zoti anogara kupi anombonzi anozvigona asingazvigoni atomatara ayo akutorongerana mukomana anditombomuziva zvamuchose ndanditomborina ukama naye. Ende kwasekuru Tasvo hamuna mari yamakabhadhara? Kwasekuru Tasvo handina kana senti randakabvisa, handidi kurevera nhema kuna Mwari. Handina kana senti randakabvisa kwasekuru Tasvo. Kwasekuru kwangu kuri kubatsirwa for free. Zvinozongonziwo kana mwana apona muruzongoendawo kotenda mega kuti sekuru makaita basa. Handine kuti ndinotenda ndakabatei asi takangonzi muruzongotenda mega kana mwana apona. Handina kana senti randakachajiwa, handina kana chandakanzi uyai nechakati, kana chinombonzanzi aiwa uyai nezviyo pano, aiwa izonotengai hupfu hwakadai, aiwa izouyai nezvakati, handina kana chimwe chete. Takaenda mwana wangu akapiwa mishonga, akatanga kubatsirwa, kuzvimba kwanga akaita dumbu rikaserera, makumbo akaserera. Zvakazongokwidza seurwere hwanga huri mukati, akazozarirwa zuva rekupedzesera ndokuzoparara kwaita mwana. Handina kana senti randakabvisa kwasekuru. Tatopiwawo mari kuchiyobatsirikana. Mari yandakatanga kufamba neibva kuEpworth ndichibhadhara $40 pamota kuenda kwasekuru Tasvo. Ndakatoipiwa ikoko. Saka mari kunzi ndakazovapa mari vachindijira mari ndeipi wari ndoitondipawo mari yacho. Ndowakatondipa mari kufamba naChenai. Kuti kadai Chenai anga afamba nhasi aitosimukawo netsoka dzake kunotenda sekuru Tasvo. Kuti sekuru makaita basa makandiyamura. Nokuti ndo kwanga kwakutobvawo mari kwataipiwa uchifamba naChenai wacho netransport. Saka mashoko ese ari kufamba aya ndehanzvadzi yaChenai handitomborina rudzi naye. Kadai taitoziva zita rake nhamba dzake tatomutsvaga tamubvunza kuti naiwe tine rudzi newe here, unogara kupi, unomboita nezvei. Nokuti mwana wangu inini wamukoma wangu iyeye anogara kumaPurazi kumukorokoza. Uyu mukomana wangu inini ndiye ari kwaChimani-mani akaenda nebasa, anoshanda paBroadway paSemurefi. Ndo vana vakomana vari mhuri medu chete. Mashoko enyu baba Chenai kumhuri yeZimbabwe yakabatsirawo neminamato, vakabatsirawo nekukusimbisai, vakabatsirawo nepadiki pavanogona padhora ipapo pamari yakazosvika pa130 gongo. Chenai akazosvika zvake pakuparira. Ndiye kuti ochii pazuva ranhasi kumhuri yeZimbabwe? Kumhuri yeZimbabwe ndinoti vane rudo rambai muine rudo. Kusaya rudo hazvoti hauna rudo, asi pamunenge usinawo seni handina chandinacho, asi rudo unenge uinarwo. Kune vakabata minamato ndinopa kutenda. Nokuti chokwadi mwana wangu akabatirwa minamato, nokuti anga akatarwa zuva rekufa kunzi Chenai anofanira kufa musi 24 April, asi vakazodarikidza nemwedzi pamberi kuratidza kuti minamato yakabata vanhu. Zvechokwadi Mwari vakadaira, asi kuti urwere chete ndo hwanga hwabaya mwana kusasvika pakuparara. Ndinokutendai neminamato yamakabata. Kuno vakadhonetawo mari dzavakadhoneta. Aiwa, rambai makadaro, zvisaperere pamari yamakandipa chete. Nevamwe kumberi nematambudziko, batsirai, dhonetai. Kune vakaunzawo mari yakaenda kuna mukoma Robi yakasvika, mari ndakaiona, asi nguva yakasvikawo mari ndosvondo rakaparara mwana. Imwe yacho yatakasariwa nayo takatozoishandisa parufu rwemwana, tichienda nayo kwatakata kuzoenda kumusha nekushandisa zvaidiwa, ndo imwe yemari yacho. Saka kune mese wakabatsira, handikushore zvamakaita izvozvo. Kushaya kunowanikwa semashayiro andakangoitawo inini, zviri kumunhu wese, nyika iri kurwadza munhu wese, asi ndinongoti kwamuri, rambai mune rudo rwokubatsira, rambai makashinga, zvisaperere ipapo, batsirai, asi tisafamba chete bedzi nenhema dzekuti uyu anzi zvakatobva kuti aiwa hazvisirizvo, dai zvakafamba zvakadai. Kune vari kufambisa mashoko akashata, ndinoti kwavari varegerere iwo, nokuti munhu asingazive haazvizive kuti haazive, asi achinyangadzira vamwe vanhu. Saka ndinongoti kwamuri mhuri yeZimbabwe, rambai makadaro, mwana chokwadi akaparara, takamuradzika, rambai nemoyo une tsitsi nerudo, tibatsirewo nekuti vamwe vachashungurudzika nokutambudzika. Ndinoti ndatenda hangu nemashoko iwayo, musapa mhosva sekuru Tasvo hawana mhosva, asi vakatombozama kubatsiridza zvakangokona hazvo zvishungu vanga vainadzo. Ndatenda hangu mhuri yeZimbabwe. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani. Ndakasimba chose, hamene makadii? Tiri nani nematambudziko vaimusikana akaonekwa. Ndiri kukumbirawo kuziva kuti information yamuri kufamba nayo muri kumboiwana kupi, muri kuipiwa nani?
Okay, the information yandinayo so far ndakaiwana pa social media. Ichi ndakarekodwa nani pa social media pacho? Pa social media. Pane the clip ye someone arikuclaima kuti hanzvadzi yachenanzi mimi ndimune ngozi makaita sei. That's the clip amene kana makariona. Ini ndinoona ngozi pakudii? Mati? Inini ndinoona ngozi pakudii? Zviri kunzi hanzi mimi makapiwa mari. Mapiwa mari madonations akaitika kuradio. Aitika kuradio. You were supposed to go kuna Gogo Mamoyo, but hamuna kuzoenda kuna Gogo Mamoyo. Makadecide kuenda kuna Securitas. Alright, imimi ndo mainzura makaita anditika. Saka kuti awe ari mwana wangu inakamboziya sei kuti mwana wangu imakazoziya sei kuti mwana wangu makabhiliva nei kuti mwana wangu? Akataura iye pa Ningrin. Achita anonzani. Achindira hanzvadzi yachena. Imimi ndimakataura naye rikati makakopa zvakataurwa. Aiwa ini ndangowana clip chete mandashanda neclip iroro. Chiregai ndikutsanangudzirei. Munhu amakataura naye iyeka haasi mwana wangu inini. Ende handina mwana akadaro. Zita ramakufambisa raSecuritas harisiriro mafambisiro amuri kuriita, nokuti Securitas dai ndakawana nguva yakatanga kurara mwana wangu ka. Dai mwana wangu akapona, dai kutaura nhasi unochiti Chenai ari kufamba panyika. Nekuti zvavakazoita pana Chenai pa svondo rimwe chete ravamubatsira, Chenai anga atopona, akazoshaika, dumbu ranga raserera, kuzvimba kwanga aita miri wese kwanga kwaserera kuburikidza naSecuritas. Mari yamuri kunzi yacho ndakadoneterwa mari nenyika, ndaenda kuredhiyo. Handina mari yandakawana kubva kuredhiyo yasvika $200. Ndinofunga kuredhiyo ndakawana $130. Ndo mari yandakawana kuredhiyo. Yaikwana here kuenda kwa Gogo Mamoyo? Gogo Mamoyo waida $800. Securitas vakanditi huya ndikubatsire kurapa mwana free pachena. Handina kana sendi randakabhadhara kuna Securitas. Mkoma Robi ndo vakatozondipa mari yetransport yekukwanisa kutakura Chenai, nokuti Chenai yanga asingafambike naye mapublic transport. Ndaitohaya mota yekuti nditakure Chenai ndichienda naye kwasekuru kwachikoko. Ndakatopiwa mari nasekuru Robi vachiti aiwa yangu mota inogara iri busy. Saka ndokubatsirai nemari kuti mota munenge mawana mobhadhara moenda nemwana kuna sekuru achibatsirwa. Sekuru akatoti tsanangudza kuti zvisinei, mauya henyu ndedze kubatsira mwana, asi makati nonokei nokuti chirwere pamwana changa chadzama. Asi mukunonoka kwatakaita mwana anga atobatsirwa kuti ndega naye ndoti mwana wangu akutopona, zvisine yake kuti akazofa. Securitas wangu wayambutsa mwana, zvakazongokona kuti chirwere changa chakora munyama. Saka information yandiri kunzwa mufambisa unzi ndakanodyirwa mari naSecuritas, ndakanowapa mari ipi? Iyo vari ndio vakatondipa mari yekutakura mwana. Aiwa, hapana munhu ati makadyirwa mari. If you watch the video clip, iwe wanditi wafambisa, iwe wandiwafambisawo nyaya yacho. Waifambisawo sei usina chokwadi? Nyaya iri papublic domain. What I hear, evidence yemavideos nezviri kutaurwa pavideo. Imi mukataura kuti hamuna mwana iyeye, I can do another story and saying aiwa mwana uyu asiriye wababa Chenai. Maifanira kuva makatanga matsvaga izvozvo pane kusvipisa zita remunhu zvisiri izvo. Gogo Mamoyo vakagara vachida mari yakawanda, ndoyandakashaya. Vandazoti nasekuru yako ndikubatsire for free, ndobva ndaenda kubatsirwa. Ndakunzi ndavapa mari yandisina kuvapa. Sei? Ndoso zvandiri kutaura kuti whoever produced that first video is the one to blame. Achiclaima kuti ihanzvadzi yaChenai. Problem ipo ndekuti imimi vanhu imimi ndimimi makutoshandiswa. Kusanganisira iye mukomana wacho ari kufambisa video iroro ari kutotumwa edha naiwo gogo wacho tifambisa nyaya iyi makadai. Kusanganisira neikoko nokuti mukufambisa nyaya musina umbonayo, hamuna chokwadi chenyaya muri kufambisa. Chokwadi chenyaya chiripo ndechekuti we are looking at the video clip riripo and someone is claiming to be so merentaureka ndiumbotaura I have a video. Ndine video randinaro. Someone in that video is claiming
kuti ndini ningi. Ari kuti anonzani. That video is moving around on social media. Richitenderera kumunhu wese. You get the sense. So if that video, if I saw a video, I have a right to react. I have a right to do whatever I want to that video, because that's the information that I have. And did you clarify it? Now you have clarified. I will do another story and say, video it's because of this and that. You get the sense. Saka wakanyeperwa kuti ndo zvauri kuita zvakadai unobva wazviburitsa futi kuti ndo zviri kubuda noti ndo zvandaona zvinhu zviri kubuda. Then inini ndokunyepera kuti wewe uri mukoma wangu kuti munini wangu unobva watongozviburitsa kuti inini ndiri munini wababa wachena iyo zviri kunyepa. Ndozvamunenge mataura. Asi uchizviburitsa here iwewe kuti ndizvo unoti hauna kutsvaga chokwadi. Apa hamuna kutsvaga chokwadi kapa muri kungopiwa nyaya yomati correct zvenyu zviite asi muchisvipisa zita romwe munhu. Ndozvandikutaura kuti inini right now you have rectified the issue. I will make another story and tell the people, no guys, this is what happened. Uyu hatomborina ukama nevanhu ava. You get the sense? Zvamukuta ndiri kuzvinzwa. Saka hapatomborina any issue. What I work with. Issue iripo ndeyekuti kamaisa zita risiro rakafanira kupinda panzvimbo yakafanana neiyo iri kunyepedzera zvisiri zvafanira kuva zvichiitika. Zita ratofamba mbiri yatoenda enda hakusipa pachete pandazvinzwa. Iwewe na DJ nemukomana ye DJ iwe nemukomana wachiendi manda kutosuwa kuti nyaya yacho ifambe zvachitondifamba sei kuti muri kunyepa. Kana ndausuwa ndokwanisa kupa madetails angu ese pambira nyaya dzacho, but inini I work with what I have. Chida Mati? Taura kuti kuteerera. Ini ndoshanda nezvandina. Ndakaona clip and then ndikabatanidza nyaya yangu yese ndikaisa apa and then I produce the clip. Get the sense. Now mauya ma rectify the mistakes. I'm going to do another clip and then ndoisa futi pachi platform. Imimi it's fine. It's up to you. You can do it if you want to. Makatadza kuti mupe rubatsiro pamwana achirwara kana kuti odai makanditumira kuna anu taiwa endayo kuna nhinga anozvigona makazvitadza nhasi mwana afa ndo pakubuda mastatement ekunzi aiwa kwawakaenda akusiriko kwawaifanira kunozvibatsirwa ko kwandaifanira kuenda kwacho kwaizogonekwa makadugara makandiyambira kudhara kuti usaende uku enda uku ndo vanogona. Did you watch my clip? Maona video randakaita inini. Video yacho yekutendera chiyo ndakaiona. Aiwa, I'm not the one akataura kuti mwana wenyu. Iye video yacho asa akarisa ndiani video iroro. Andizvo zvakaiswa nani. Saka tazoseiwa zvotsvagiwa uchioneka ndiwe usiri ndiwe wakaisa video racho. Ndakareacta ndikaisa video on my channel. Ndakagadzira a story from there. You get the sense. Saka nyaya nezvakataurwa kunzi vakaenda kwasekuru Tashu zvikaramba kushanda vabereki vangu ndo vakaifanira kunge vakarapisa mwana vakanopa gogo mamoyo mari but havanazopa gogo mamoyo mari and then I look for the video clip ravakaenda kwasekuru Tashu vandazvibatanidza tora mapieces angu. I'm a journalist, mandashanda neizvozvo. Saka pa you have rectified the story, I will do another story. Saka pa alright. Rega indibvunze pa video yamakaona tiri kwa sekuru Tashu pane pamakaona paibuda mari. Ndakapanda pakabuda mari. Saka makazozvibhirivha ndakapa sekuru Tashu mari nokuti kwa sekuru Tashu takangotaura chine muromani ndakana sendera ndakavapa. Based on the video rakataurwa nemukomana we. Takatiri vangani vakuru kwa sekuru Tashu. Pa video yamakaona imi takatiri vangani. Ndaona muri 3. Tiri 3 panga pane chirume rapo kana murume nandiri ndini chete. Baba nemurume imimi. Nemudzimai wenyu nemwana. Saka uyu makazozvibhirivha sei kuti ndiri mwana wangu wokubereka ndiri kufamba naye mumatare kurwa kwese kwaita mwana ndiri kufambawo naye kurwa kuita mwana achiona kuti mari yandakadoneterwa nevanhu iri kushanda papi. Ndo the simple mathematics that ndiri kutaurirai kuti inini I did a story based on a video that was trending. Saka mukomana ndomona kuti anowanika sei mukomana yeyo. Antombomuzive. The video is all over social media and then I just took the video. A lot of people reacted to that video. Saka muruku I'm the only one wamananga kuti muye kwandiri and saying kuti I'm the one une channel.
saka tauya kwauri handito wati wanda kufona ndifonere panhamba idzi ndosaka wapazobatika nhamba dzako ukabva wafonerwa unokwanisa kuita video call dai zvakazvikwanisika waita video call wandiona kuti inini nemunhu wawakatora video yacho takatosiyana handitombona kana kukama naye zvamuchose saka zvikutonditambudza kuti zvakafamba sei kuti mubudise statement dzamabudisa muchiti iye hanzvadzi yachena iye tisina kukama nachena wacho right now marectify nyaya ndopandiri kutaura ipapo inini handina side randakarerekera handina side remunhu wandikushora I will go back with the story. I will tell my same followers, guys, there was a mistake. Maybe something critical behind the scenes, and then raise up a platform. Kwamakarerekera ndikoko kwamakarerekera kwamaida kusvipisa zita kwasekuru Tashu nokuti dai musina kurerekera musina kutaura zita rasekuru dai makangotaurawo dziri dzimwe nyaya kuti vakadya mari vakaendawo kumwe samwe kwakanobhadhara wasina kutaura zita but mazita ngesemarerekera kuzita rasekuru Tashu ndora masvipisa kwandisina kubvira ndakabhadhara kana senti ndakatobatsirwa kwasekuru Tashu ndakatonobatsirwa for free hoti kana nhasi ndikutoatenda zvisina kuti mwana akaenda pasi asi ndikutoatenda kuti wakandibatsira zvana asingafungidzire mwana akazongofa akasi vane ruoko rwavo rwakaisa kuti vanga vaine chungu kuti mwana agone kurarama ndozvandotaura kuti listen here ndakaona a video clip richitaura zvaraitaura and that person was claiming to be mwana wenyu. Iwo ndakatanga kufuna kati ukabvunzwa kuti not saka nini vakandiudza kudaro ndibva ndati ndisati ndafona watete ndibva ndatoti kugowa vazo vari kuita izvi ka inini ndindatosara ende sitakakura svino tete tudza vachindifona ndakataura chokwadi tete tukuti vachipedza kukata nhonga vakagowa vaitozviona live kugowa vachibva vandifona svanzi wataura kuti chii ndibva ndakatafonera mbva ndadzima bhozi vanga vazvinzwawo ndataura zvandataura ichi bhozi ivo vaitondiudza kuti ukabvunzwa kuti unongoti vaindondidedza mapupu kana ati achasvika kwagogo ivo vainditi manyakune panzvandida kuudza izvo vaida kundiudza kuti ivo ukabvunzwa kuti unoti saka gogo inini ndakatoona kuti havasi right hanauziva kuti vari kuita vatoita mari mukasvika kwagogo izvozvo kwakazara vanhu vaona mavhidhios avo but hapana kana aisa ariziva kuti zvangu zvakaita gogo vari kubira vanhu handisi kutaura ndichiti ndokunange ndikuda kuvatsikirira kana kudi asi ndikutaura chokwadi thats why ndakutaura side rangu kuti gogo vakandiudza kuti gogo vakati taisa ari kubabasa sharukawo asi gogo havana chavakaita inini mari yangu yandakaendesa kwagogo haina kushanda zvandaida ndakabirwa ndokutaura kwandikuita sei ndakatobirwa handambobhadhira mari kundirauraya munhu matetera sei vanga vakutodawo mari gogo vanga vakutodawo mari ende mari nanhasi vari kuida nekuti varoramba vachingoti vachandiripa nendizivi kuti kuripa kwavarida kuita varida kuripirwei ini babasasha hazvo ndakamita basasha murume wangu torigarisana zvakanakisa bhozi ari kuziva kuti handina zvandakaita dai anga ri mumwe dai akatoenda handina zvandakaita gogo vari kutoita mariwo neni vari kutoadvertisa basa ravo neni but inini ndichitsikirwa bhozi varingoti hausatye zvako imba yako haiparari hausatye zvako imba yako haiparari ndinewe asi ini chandakaita kutaura chokwadi handina chandakaita munhu afa akanoona chamuraya chandakaita handina gogo vari kuitawo mari neni vari kushambadza vari kundiadvertisesa basa ravo even ndikaenda ndikatesa kana macomment section kwavo vanhu vazhinji zvisiri zvokuti chenei pakazi vakabuda varwara asati atomborwara chenai vachirikuda nemurume wangu ndengoona vanhu vachingoti ndabirwa nagogo mamoyo mamwe makozi havachatodairi nenhau yokuti munhu akaroverwa 700 500 vanenge vachingoti mene zvakakakangasa mhiko dzangu izvo hapana chavakaita ende vaitoignora makozi ndiripo vachiti uyanonetsa nokuti vapiwa mari hapana chabuda saka namuchiri kuyangirangarira imimi ende zvipi zvimwe zvamainzi munozotaura kuti kana mutori wenhau wauya ndivangoti iwo ukabvunzwa nokuti akagadzira murume ndakagadzira murume wangu ndinongoti murume wangu zvavanakaita ndakagadzira saka ini manje ndaitodaro zveshuwa zvavandiudza asi anoziva zviri kunditsikirira saka ini kuchatraya kuudza murume wangu kuchatraya kuudza hama dzemurume dzekuti tikutaurisa zvaitaura gogo aiwa gogo yetu skimu vaitonditi zvakati kandi saka isi ndo zvatiringotarisa nanoziva kuti gogo zvavari kutaura vari kunditsikirira zvichazozonditsikirira nitipapa pana ndikatosa pavanhu pakabvunza kuti saka mutyi ngozi here svikanzi ini ngozi hakuna kwainoenda ikoko kureva kwangu like kutoche kundirasa nekuti yava mhosva asi vaindiudza zvokudi zvokutaura vandidedza ina nhauziva kuti vadedzi vamapupu vaya vari kuuya vachirekodhawo
tozozviona usatobuda pamasocial media nanachandadi ndaziva kuti zvafamba sei semuna ari kuadvertisa basa rake gogo vaadvertisa basa ravo neni but anauziva kuti kushandiswa pakuadvertisa basa rako gogo vanhu vazhinji vari kungoti mbavha vamwe tovaziva kadzi katsvukuke pachitumbiza kambavha kahure gogo mamoyo chichi ende zvaishuwa ini ndakabirwa nhambo mari yangu ainamboshanda zvandaita izvi zvatoitika zvinhu zvatoitika zvagara zvaidangoitika nangu dai ndasina nda kwagogo pamwe chine yagara ingofa chine afa nenguva yamwari anhambora yachemita saka gogo izvezvizvi ndakavabloka papa vaifona iwo tarina tudha tichisa kana singatombodairi nsitobloka ndakabva ndabloka vadelita vabva vazondifonera futi vakati meseji yangu aiona here nanhaudza ndakubloka ivoyo noti vaindiudza vakafona vakatiudha hati achakufonera saka iwo unonga kuti zvakati kingston mapupa atada kuona saka iwo ukabvunzwa iti zvakati saka ndakatoona kuti zvinhu zviri kunditsikirira at least kutaura chokwadi nekuti chazosvika nguva yekunditaura chokwadi yobva ishaikwa saka kana nguva yacho ichiripo ganitaura chokwadi ndakatarisa kusaidi kwangu nekuti gogo handitombirisadza mumba wavo nangu ikazova mhosva ndinosara ndiri ndega mhosva isipo ndimamira zvakaita gogo vaitondishandisawo pakuadvertisa basa ravo gogo vanotonzi imbavha inini ndichitaura nditori inavo pane pandakamborara mumba kwavo ndasvibirwa vaifonewa fone yavo ndigare busy ende vanhu vanofona vari ngoti gogo manga mari yangu gogo ndichatoenda kumapurisa mavoti ngaende mboremba sanaro ndiyakakanganisa mhingo dzangu ivo vasina chavakaita vakawanda ari kuchema mwana akabatira 1000 achiti ada uromba ndikamupa mushonga wangu akanorwa nemukadzi saka akakanganisa mhingo dzangu ivo gogo pasina chavaita sei muchinzwa makozi waye manje muri mudare magogo mumainzwa sei ndakatoudzawo vamwe pane vandakatoudza pandakatodzoka kumba ndikati vemwari pakudiva vari padhuze vedweka zvandaonaka gogava vari kubira vanhu nguva diki yandapinda mumba vari kufoniwa nevanhu vari kungoti mari yangu mameseji ende vanototi ko ikapinda votarisa kuti vautoti bhozi munhu akaendesa mari asi abva nachadii ende anenge akaendesa mari yakawanda 800 mari yakawandisa singaiti uchengeta mhuri yako 500 200 mari yakawanda but munhu anga achitoita panachaba pane vanhu ndakapa nhamba dzaagogo mushure menyaya yabuda vamwe vari kutondifonera nanhasi kuti iwe ukazvifambisa sei isu hatina kuzviitirwa iwe ukazvifambisa sei ina handina chandaitirwa ii ndakutovafonera vachadairi vatoche izvozvi pavadairisa mwana foni akati hapo kana kuti vavanzi pane mumwe akatoti vakutondaira vachiti amaita wrong number handisirini kwewe wakazviitirwa sei saka ndikuti gogo avo vakaita vakanditibira nii zvandaida havana kutoita havatogoni infact havana chavanogona saka kana dziri mombe ainini chenaisati afa hama dzekumurumbe ndakataudza kuti vaiti takuendesa mombe dzacho tisitata kuda kuti munhu ararame ndiri mombe muendesai gogo totogoma reback to school endesai mombe asi mombe dzenzi kuenda dzichichema hapana chakaitwa nagogo but havasi kunzwisisa nenyaya yekuti gogo vaindiudzawo zvokuita nanhauziva ndopa zvichasvika chene ndakamuziva 2021 infact ndakamuziva asinganzi chenai achinzi Samantha ndakaziva achifona pafoni yemurume wangu ndokuziva kwandakaita chenai ndikabvunzawo baba mwana kuti anonzi chenai uyu kungofona chirongwa dzaafunga anoita nezvei zvikanzi anobika tii saka kubasa kwedu isusu kana tisina mukana wekuti tiende kunotenga tii tinoti chenai tinofonera chenai kuti tivigire tii alright saka chenai akazoramba achingodi achingofona nangu na1 ndikati na1 dzeusiku ndikati mimi munenge muchigirwa tii na1 dzeusiku here muri kumba akati anenge achibvunza mari yake yande pamwe ndendatora mari tii nechikwereti saka anenge achibvunza mari yake zvabva zvangopira zvakadai saka ndakazotorawo namba dzasamawo ndatoona kuti zviri kuramba zvichiti Sama roramba achibvunza mari dzake dzeusiku ndatora namba dzasama ndataura naye Sama akati handidana nemurume wenyu iye pamwe ndiye ari kundida asina handitese handidanani naye asi kana ari munzira yake kuzondiudza kuti anondida sandidanani naye asi vanga vachitodanana ndataura saka Sama ndakazotadza hangu kutotaura naye ndatongoti vanhu vachese vanoigira nawo tii sezviri kutaura nababa mumba saka nekufamba kwengu handandine nhumbu mu2021 ndakabva ndazosununguka 2021 iyeye chimwana changu chakabva chasvika pa8 months ndobva chatsva nemvura chachakukambaira bva chatsva nemvura ndobva ndaadhimitiwa muparire nyatwa ndadhimitiwa muparire nyatwa baba vemwana murume wangu aiuya achiona mwana aiuya vhizita achiona mwana muchipatara saka time yaiona mwana murume wangu aitaurawo naSama wake yeye pakudi paona mwana waiita achirwara ndobva ndati iwe Sama wako handichakunzwisisei naSama wenyu muri kutodanana chirega kuya kuona mwana muchipatara svika apora
nekuti iwo zvauri kuita nesituation nemwana fona wazvisi kuenderana. Saka akabva ataura kuti handene zvangopera zvakadaro. 2021 just year 2023 it should be August, end of July. Maya vangasina kunzi manga vasina kunzi Samantha mufoni vavanzi maitaku asi nini 2021 ndatongoti vakasiyana sekutara kwaita kuti avadanani anauza kuti Samantha uyu ndiye maitaku ava ndi Samantha uya we 2021 weti uya ndatoto pamwe ndivamwe wechi maitaku so maitaku ava vayangoisa please go me back please come back chero nguva dzavafunga ndakabva ndazomuka ndichipamwana mvura papinda please call me back pafoni ya baba yemurume wangu iri pachaja vanatongobaya nchida kungoona vananda please call me back yamaitaku ndobva ndatora namba dzamaitaku ndatora namba dzamaitaku ava vakabva vaona ndichivhura futi bata foni yavo bva vatanetsana pakubata foni yavo kwandaita ndichitora namba dzamaitaku ndobva ndabuda panze bva vandivharira dhoo kuti usapinde ndobva dziri kuma2 dzeusiku vandajamba jurawo papakakiwa vandanorara kukapaki mumota zvekukapaki zviye zvakafa ndoma ndakanorara ndobva ndataura nachena time ndakarara mukapaki namba ndataura namaitaku aya ndikati makadi henyu ndiona chi ndatonetsa nemurume muringoisa mapolice call foni yemurume wangu ndauzawo ndimani ndobva atiti fakofu wako ndozvaunondifonerera here uchindibvunza zvemurume wako wadi kumubvunza ikoko sandijairire uribata kudanana kwangu nemurume wako nhasi ipo pane 3 years nanotombozondi Samantha uya ndikatsuza alright ndangoti ndikubvunzeswa kutori nemwana kuno uri kubvunza usani basa resedzikama kutori nemwana kunoku nini nditori nemwana wake nenhumbi yake ndati kana kune mwana ndoziva hangu achitaura kuti vana vake ndiva vachiti vatisinawo kana kune mwana it's okay nditukirira akati ndakukupa 4 days ningo apasi ndakurayira murume wako yeye saka nini nokutyawo kuti kwane hure nekunzi ndikupa 4 days dzakatidzawa idzi ndandakutotya nekuti zvinongangadza wanda ndaitengesa mabhero ndaita zvemabhero saka mari yangu yanga irimo yandaifana kutohodhesa ndo ndakashandisa vandaenda kwagogo mamoyo vari kutaura asi kwagogo mamoyo uku ini ndakaenda ndichida kurambanisa vavira ndida kufuratidza vavira handina kuenda kwagogo mamoyo ndichiti ndoda kuuraya munhu kana kugadzira munhu ndakaenda ndida kurambanisa vavira saka ndaenda kwagogo ini ndakavawana pasocial media mushure mekungo ndaona rimwe vhidhiyo remunhu akambopwanya ari mudare mavo here ndobva ndangovatsvagawo pasocial media ndobva ndatora namba dzavo ndokutaura navo kwandakaita kusvika ndizive kupi kwagogo ndobva ndaendawo kwagogo ndichingoti agogo ndanetswa chii nemunhu chichichi ndobva vangonditi ndida kuti varambane bva vangondiitira zvokuti vanhu varambane hana mushonga wandakaenda nawo kumba namushonga wandakabika namushonga wandakaita sendakangoshandisira ipapo chisongonzi isa pamarasha uchitaura zvauri kuda utsi uchibuda utaura zvauri kuda ndataurawo ndati iwe chenaisiyana nemurume wangu wemurume wangu siyana nachena paradzanai panhasi handikuona mutaura mese chechinhu chandakaita sobva ndadzoka kumba kwedu last year ndobva ndanzwa kuti chenai anga atosiyana nemurume wangu asi kusiyana nemurume wangu kwavakaita nanhauzvidza kuti vaita sei vasiyana ndakangoti varikori vese saka ndandangoramawo life yangu semazuva ose ndichingoti ndozvoita varume ndichitoti agogo mama vakandibira dai ndakatoita ichi vakandibira vanhu vanenge varingodanana kushandisiri kuziva vachiti vanhu vakarambana saka ndakabva ndazonzwa munin'ina wacho achindifonera anonzi maidivine anonzi Jeni andifonera akati makadi henyu ndiri munin'ina wasama ndinabvunzawo kuti murume wenyu zvaakaita zviri raitere ndikati zvei zvikanzi akaramba sisi vedu vane nhumbu havachisina mari yerendi vabatirwa gasi nalandlord chichi zvakatondiradzawo kuti saka murume wangu ndiyaita sei aibhadharira rendi Chennai inini chandiri kuona kuti semafungira angu mavhidhios akabuda mashure zvichitanga ndo proof ine vanhu but inini proof yangu haisi proof iri pasocial media ndine proof yangu ndega haisi proof yekuti nekuti Chennai afa asi iproof yekuti regai nditaure chokwadi vamwe vanogona kuti makatadza kutaura chokwadi Chennai iri mupenyu sei ndikuziva vanhu vari kupopota pasocial media vamwe vari kutaura zvisina basa vamwe vari kutaurawo zvakanaka vamwe zvakashata Chennai akarwara apiwa nhumbi nemurume wangu aitonzi ichitanga vachiri kungodanana aingorwara
Chennai nenhumbu iyoyo kurambana kwavo ina nakukuziya Chennai kuva nenhumbu yemurume wangu indakazozivawo mushure mekunge ndataura naye nchitange ndini murume wangu ndini murume wacho ndatokutaura naye ndobva azotaura like ndikumuramba ndobva azoti ati kana zvezvenhumbu hazvina basa ndinoita plan ndokuzoziva kwandakaita kuti Chennai nichi ane nhumbu ndongoengetwa kuma 4 months kuma 3 months bosi 4 months ndopa vainzi vakarambana yapa 4 months saka varambana vava kundifonera kuti hasi kubhadhara rendi chichi inini murume wangu kurwara kwakaita Chennai time nguva ndikati nguva yakarwara Chennai ndo nguva yakarwara murume wangu akasuspendwa pabasa 2 months akapuwa leave 2 months achirwara akarwara serious murume wangu Chennai wo ainzi ari kurwara murume unyarwara ne ane chirwere cheshuga saka chanyanya kudzika chachanzi chanyanya kudzika agara ntongorwara akanomboita maoni ndofune shuga yake uchipatara chingodzokera saka Chennai ngonzi ari kurwarawo kumba kwava vari ngozvimba pamwe inhumbu chichi ari makumba akazvimba anenge BP yekusiwa yekurambwa nenhumbu chichi ndinowacha ndanombozisa musoro nangoti mhino ndezvavo pakudanana kwavo saka murume wangu anga kufonerwa maererano nekurwara kwaChennai angasadairani iye ini ndandangofonerwa ndikati ina ndichaziyawo nokuti kuno murume wangu ari kuita sei ari kurwara tombomiswa pabasa nenhau dzeshuga yanayo inomunetsa inenge achingorwara saka Chennai nhumbu yake yakasvika pakunonzi yasunungukwa asi ikanzi yaita miscarriage ine hanzi 6-7 months kuchitungwiza ndobva ndafonerwa mwana akabuda ndobva ashaya anamboita nguva yakareba bva ashaya ndafonerwa svikanzi mese ashaya Chennai asununguka asi mwana aita sei mwana ashaya pari kudiwa signature yababa vemwana ndikati mataura navo here svikanzi tina vasi kudaira foni ndaita pabus stop kuenda kubasa ndobva ndadzokera kumba ndisati ndakwira kombi ndikati uri kufoni wanzi Chennai asununguka mwana akashaya haana kundipindura akaramba akanyarara ndafonera ndikati nidai ndikusiri kuti ndikuenda kubasa ndaiuya ndoisa hangu signature yacho ndakamirira murume wangu ari kuramba kuuya kwacho saka irgaitione kuti ita sei havana kuzombondifonera kuti zvakamira sei zvakapera zvakadaro hapana ndanda kutaura naye this year muna April kuna end of April ndakabva ndafonerwa nababa vaChennai asi ndaingonza kuti Chennai papedza kusununguka angorwara ndafonerwa nababa vaChennai vakati mandiziva here ndikati handisi kuziva saka ndini vaLuwish baba vaSamantha ndikati alright Samantha ndamuziva akadanana nemurume wangu svikanzi Samantha ari kurwara asi tachiti pane zvamakambonetsana naSamantha ari kutaura kuti maimbonetsana naye tachiti titaurirane andobva ndati Chennai handina zvandakamuita nekuti inini ndichitaura Chennai handina zvandakaita sei zvandakamuita zizvo kuti ndaitaura nababa vacho ndati Chennai handina zvandakamuita ini chandakaita hana kutombaudza ndakaenda kwagogo zvokuzoenda kwagogo ndakaudza mai vangu nemunin'ina wangu nemutwini wangu ndobva ndakaudza ndikati inini kwagogo ndakaenda ndikanoti vafuratirana kurwara kwava kutaura kuti handichazivi mama akati pamwe semishonga inotanda mukona zvine zvakabata Chennai saka ngovaudza kuti ndakapani kwandakaenda sindakati seizvozvo ndikati inini munoti shuwa vanhu vamwari kuti ndakaita sei ndikati chandakaita kuti varamba necheta handina kubhadhara mari ndichiti ndiuraye munhu kana ndigadzire munhu vakati chingovaudza kwacho kwakaenda vanonobatsirwawo sezvo vachiita seigogo vava vachibatsira bva ndakaudza muzukuru wacho ndobva azoudza vabereki vaChennai asi inini pakwagogo pandakaenda kwagogo handidi kutaura nema ndakaenda ndine foto raChennai foto raChennai ndakangodzoka naro harina kushanda zvandandaendera nekuti gogo vakati chatiri kuda kungofuratidza vanhu ava kuitira kuti murume wako asi aramba achienda kwaChennai nekuti ini murume wangu angasatogari mumba anga kungorara kwauyu anga kutogara infact anga kugara naChennai ende inini ndikadzokere mashure mbichana chakarambira murume wangu ndoona sekuti akazosiyana naChennai sezvo ari munhu angachibhadhara rendi kwaChennai kushayiwa mari time yanga ane mari ndo time yaenda kwaChennai akazorwara apa asisawa nemari akazoona kuti hazizi kubhalansa kuti rendi kumba rendi kwaChennai ndobva ngodza Chennai hazvapera Chennai ane nhumbu yake ndomaonera ndiri kutoita nekuti murume wangu paangasuspendwa angasina kana $1 muhomwe angasisina kana $1 muhomwe ndaitoenda kubasa inini ndandine kashop kangu panarisenda apo ndakazosiya zvangu nekubroka ndokataitoorarama nako murume wangu angasina kana $1 muhomwe ndonesa kuti kurambirwa kwaita Chennai kuzosiyiwa uku akasiyiwa murume wangu asina mari akatozoona kuti ndakutozvipinza bhizinesi nekuti kuda rent
ukudare ndega siyane nekukuku titeni zvekunuku ndoona sekundokurambana kwavakaita ndaitoti gogo vandibira ndaitoti nanasi ndingoti gogo vari kundinyepera kuti ndakaita izvi kuti sort of munhu ari kuadvertisa basa rake munhu ari kuadvertisa basa rake ndikazotaura zvakawanda anogona kuzondikangasaisanizvo saka mushure mekunge Chenai andazofona baba vake vachitava kuhwara ndakavaudza kuti ndakazotaurawo namama vangu ndikati nanhasi ndaitoramba mama vangu ndo vakatozongoti tingotaura kwakanoenda pamwe pane zvakaitika semushonga inotanda semudziwo uchinobata zvakawanda ndikati alright ndinobva ndataura nemuzukuru wacho bvaudza abereki vacho vataenda nawo kwagogo kwandakaenda patasvika nawo kwagogo gogo vakati uyu maisa chakauya pano zveshuwa akati gogo ndiitire zvinhu zvangu mugadzirirewo munhu wangu chichi zvavataura saka gogo pakuzoti uyu aroyonoro vachiti takamuroya ngaaronorwe chisi takamuroya pane muchajo mubhadharo wavakataura ini ndakati ndiri kuda $200 yangu yandakauya nayo kushandisa kuti ndiite sei zvinhu zvangu ndivafuratidze vakashayiwa vavachenai infact handiti vakashayiwa time yacho iyoyo yezuva iroro vakava vasina asi vakazouya pashow natete Tudor iri Tuesday baba Chenai vakataurawo dambudziko ravo baba Chenai vakasiya nhamba dzavo paredhiyo sekunzwa kwandaita zvipinda mudzive kanzwa kuti baba Chenai vakapiwa 700 neruzhinji reZimbabwe pavakazodzokera kwagogo vakanotaura kuti ndine $50 baba Chenai namai vaChenai vainzi vava vakasiyana vane 12 years vasiyana saka baba Chenai vane kumba kwavo kwavakugara nemwe mukadzi amai Chenai vari kwavo vakataura vakati ini ndine $50 asi sokutaura kuri kuitwa baba Chenai vanga vane $700 vasingade kubuditsa mari pane patakatombonzi budai panze muone kuti mutaurirani muone kuti muita sei mwana uyu arapwe apore vakabva vabuda mheni zvavakanotaura vabva vadzoka baba Chenai vakataura pamberi pagogo kuti inini handichadzoke muno mudare ngazona ndafona ndiye ndakakwana handichadzoke muno ndakuzvibuditsa muno like kutozviburitsa mudare ragogo chaonawo mwanangu ari kumba kwake ndichocho inini handichadzoki pano gogo akati aiwa zvakanaka endai henyu kumwe kwese kwamungada asi Chenai anorapanwa pano saka baba Chenai vakabva vangoendawo asi kuenda kwababa Chenai vakaenda nemhuri yavo asi vasiri kuwirirana nekuti amai Chenai vanga vakuti sei muri kuviga mari mwana achida kurapwa mukuvigirei mari instead yekuti mwana arapwe imi mukuviga mari muda kuitei nemari iyoyo amai Chenai vanga vane mota mhuri yanga ine mota yanga inayo yaifamba nayo asi mai Chenai vakatobuditswa mumotikari nevana vavo amene vakazotera nemakombi akakandirwa mari yekombi nababa Chenai nekuti vanga sisiri kutowirirana nekuti baba Chenai vakanamba kubuditsa mari kuti mwana aite sei arapwe baba Chenai vakakanda mari vachiti ndiwakazvara mahure usingatsure vana onai kutamba nevana vako ndio usingatsuri vana vakavhara mahure ndokupedzisira kwatakaita kusangana nababa vaChenai vavakumba kwavo ana Chenai vakawana mari pamwe mari ye$700 ive vakatadza kubuditsa kwagogo ndoya vanga vakushandisa handichazive kuti ndoya vanga kushandisa here kana kuti vakamheni nekuti takazovavona vakubuda kwasekuru Tashu kwasekuru Kafera vakasvika first kwavakatanga kusvika ndekwasekuru Kafera ndobva vazoenda kwasekuru Tashu asi inini semaonera ndoita pavhidhiyo Chenai anga atowedzera dumbu rake than kumuona kwandandaita tichienda kwagogo dumbu rake nefesi yake zvazvanyanya kudi kukura ngemushonga yaipiwa isiri kuenderana nedambudziko racho here handiziye ipapo makaona kudaro makadi kubva mazongoti agogo ngatichiganurei ngatichivaregerere vana ava vasunungurei kuvaregerera tatagara takatovaregerera kudhara vatika pane muripo wamuri kutaura uyu waidiwa nagogo kuti vakwanise kuti dumbu iri zvibve zviri mukati muripo aitawana gogo uripo gogo vaida muripo wavo ini ndaida muripo wangu asi ini ndakati varegerera mukaona ndaipanda ndakati ndingoda $200 yangu chete imari haisi mari yemuripo mari yandaitaura haisi mari yemuripo wokuti ndaindaida muripo ndaigona ndora mombe 5 kana mbudzi 8 kana hausi muripo wandaitaura gogo ndovakataura muripo wavo asi ndichitaura sematauriro andiri kuita kudai nangu chandakaita nhasi zviri kundinetsa undechipi chandakaita anogona anga ane problem kuchipatara vanabvira vaenda pavakandifonera ini vachiti tiri kungodzawo ndimi kumaprofita kwati kuenda ndakatovabvunza kuti makaenda kupi tiende tese
vakati kunokwirwa bhazi akutomboiti kuri kuchipatara makaenda here tikanzi tinoenda kuchipatara taingoenda kumaprofita tatopera mari nekupi nekumaprofita ndikati pamwe pakusununguka kwaakaita mwana akazoshaya pamwe pane tsinga dzakavhiringika kana kuti anogona kunge akaita problem yemakidings kana kuita dambudziko patsinga dzake kana pane chakaresveka kana chirwere chemwoyo kana kuti vangoti kuchipatara hatina kuinda asi kuita weti zvakanaka tikatobvunza kuti akambonotariswa blood here kukliniki vakati haana kati alright tingonzi ndimi chete haana ndati alright ndobva ndasiyana nazvo saka paakazoshayawo apa vabva kwasekuru tasvikoka handizi kuti akashekera kwasekuru tasvo here nekuti akanzi akatomboita madhesi ari kwasekuru tasvo achinzi ari kurapirwa ikoko saka ndisiuza kuti ari ndokwakafira here kana kuti akazofira kumwe. Maisasha ndanzwa muchitsanangura muchiti Chenai akazoenda akanofira kwasekuru tasvo tichijekesera vatariri vedu Chenai paakasvika kwasekuru tasvo haana kutopinda mudare akanzi nasekuru aiwa haasi kukwanisa kupinda mudare iko zvino vakangosvika vakapiwa mushonga vanzi mozodzoka after 5 days Chenai akanofira kumba kwake. Kuti manga mchondibvunza kuti akanofira kwasekuru tasvo here kana kuti aiwa haana kufira kwasekuru tasvo akanofira kumba kwavo. Alright, ndachitora nekuona kwandakaita video amene ngoti social media inobuditsa zvinhu zvisizvo. Saka ndakaona pakanzi anofana kumboita ndakaona ipapa anofana kuita 5 days ari pano ndichimurapa. Aiwa ari kumba kwavo. Vakamupa mushonga ukati aiwa ngaanoshandisira kumba ozodzoka after 5 days taona kuti pane change. Saka akanofira kupi? Kumba kwavo. Alright. Saka ndakuzongonza kuti Chenai asha. Asi inini ndagara hangu ndiri kumba kwangu. Pane vandaitoudza kuti nini Chenai haana zvandakamuita vedu ini Chenai asati atofa nanhasi zviri kundinetsa kuti Chenai ndakamuita sei hapana gogo vari kuti murume wako takamusunga takamisarukawo gogo ndakatovabvunza kakawanda ndichiti gogo baba Sasha makaisarukawo pai sei vakati takamisa aiwa musi wokutanga kutoti aiwa baba Sasha hatina zvandakavaita. Pane pamwe zvakare ndanzwa muchiti mimi rukawo murume wenyu haana kuiswa rukawo rukawo tinyatsonzwisisa sekutaura kunoita vamwe mukandijekesera here kuti gogo pamakasvika muchiti ndoda kugadzira vanhu ava rukawo rwakanzi runoshanda panani murume here kana kuti mukadzi? Rukawo kuti akati gogo vakati toda kuisa rukawo runoshanda papi? Rukawo inini handofaniri kuti rukawo handina munhu wandakati ngaiswe rukawo semanzwisisiro yenyu sekutaurawo kunongoitwa mumaraini rukawo runonzi runoshanda papi? Rukawo runoshanda kumunhu wese wawasangana naye nekuti iwe unenge uchida kubata munhu wako kuti ane zvaari kuita here ndopai pamunoona lese vanhu vachinzi vanamirana murume wangu angandigadzira here achiziva kuti uri kudana ningi anondigadzira achifungidzira kuti pane zvauri kuita sei zvauri kuita zvisiri zvekuti ndinhingi kana achiziva kuti ndinhingi anogadzira karukawo wake achitaura ngazviende kuna ningi da kuti ubatane naye unamirane naningi anogadzira rukawo wake kumunhu wake kuti nekuti munhu wangu ari kuhura saka ndoda ngoti munhu wangu ndimubate chete kwete zvisiri zvokuti naningi ndoda kumubatira chete panzvimbo kana ndoda kumuita sei so rukawo ukaona waiswa rukawo runoshanda kwese harushande kumunhu wauri kudana naye chete nekuti unogona kungodana nevanhu vese unongoshanda kana rukawo ruchida kushanda runongoshanda kumunhu wese haushandi kumunhu wani. Okay, atingati here zvichida handisi kuti pane rukawo zvichida gogo vakaisa rukawo pamurume wenyu rukanoshanda zvakare kuna Chenai nekuti ndanzwa muchiti vakambva vatanga kurwarana pairwarawo Chenai ndopairwara murume wenyu hakusi kushanda here kwaita mushonga werukawo rwakanga rwaiswa nagogo? Hakusi kushanda murume wangu nanhasi anongoita on and off murume wangu agara anongorwara neshuga yake ndipota ingomunetsa Chenai kurwara kwaita dzanga dzichito I think so kuti stress yekurambwa kwaangaitwa plus nhumbi inogara munogona ita nhumbi inongokurwarisa kusvika yasununguka panguva yangu aongorwarawo kwake ini murume wangu ake agara anongorwara akatozochinjwa chinzvimbo pekushandira nenhau yekuita sei ndokuti paiva stage yanga yaidza haisikuenderana nekumarwariro ake nekuti basa pake vanotoziva kuti munhu anongoita on and off neshuga iyo hatina zvatakavaita saka vakazongotiwo basa chatakavagadzira tine zvatakavaita asi zvendinetsa ngeti panogadzirwa munhurume nakukuchechi nangokupikwa nangokugona kunzi nehembe yake noti nependi rake chipfeko chake chemukati kana unzi nebhutsi yake kana chaanongopfeka iyi nezita rake nefoto rake ndachandaendesa chabasa makaenda nefoto raChenai chete ndakatadzoka naro kumba ndatoshanda
Okay. Kana ndikubate ipapo pakuti hapana arina kushanda foto rachenai. Sekuziva kwenyu mimi kana uchinogadzira vanhu vaviri unoenda nezvinhu zviviri. Sekutaura kwamaita kuti mainovafuratidza kuti vasadana nemurume wenyu. Chakazoita kuti musaendewo nechipfeko chababa Sasha. Imi maenda nefoto rachenai. chipfeko chabasa Sasha asina chinangwa chekuti baba Sasha ndi Chenai ndakaenda naye ndida kunomugadzira kuti varambani. Sa iye aore moyo nemurume wangu kwete kuti hana kubvira ndaenda hangu hana kuisa hangu pfungwa dzekuenda nezvinhu zvavo zviri vari vaviri zvevanhu tu time here. Okay.